Right, muri Zimbabwe ndadzoka ndine nyaya panapa iri kutenderera yekuti hey, unozoti kana ndatoyenzwa kana ndashanya kutozonzwa kuti zvinhu zvingonya zofamba sei. So zvakuda kuita panapa ka da kuti ugare wa like this video kuitira kuti usazokanganwe ka because nyaya yacho ma1 ubva wabairira kana unawo antowaziya, you know what I'm talking about. Nyaya iri panapa nyaya ya Hichilema. Nyaya ya Hichilema ndo nyaya iri kunetsa panapo president of Zambia. So pari kunzi vanga vakaorganize match vaida kunzi izoitwa masoja ndinenge defense forces nesudo, saka vaida kunzi vasanganiswe masoja vachitamba nese, but timu rekuzambia haina kuzouya. Ndo nyaya hombe iri panapa. So pakusauya ipapo ndo pari kupopotwa nevamwe vanhu. Pane mumwe azongobuda abva nekuzambia PF vachiti every wood has its equal share of fools. In SADC they have this one. Vanga vakaisa picture Hichilema vari kutaura mashoko iwayo kuti nzvimbo yega yega kune mapenzi ekoko, but muSADC mune iri. I don't know why vangotanga kumuataka from nowhere, because zvatombondinetsa kuti what is going on here kuti vanhu vanotanga kungoataka munhu from nowhere pasina chaanga vatadzira. But ndo pandazotanga kunzwisisa nyaya, ndikuona vanhu vakawanda ana Joseph Kalimba kana nana vari kubuda vataura kuti saying these things days before a SADC summit is very wrong. Haidonza musoro ndicho charamba kutaura kunzi tell your lapdogs to stop this. Ari kutaura kunzi ngamumbomira kuita zvinhu zvakadaro. This is wrong. Mukwanise kutanga kuataka munhu pamazuva akaita seatira ekuti muri kunyatsoziva kuti paroda kuitwa summit. Zvozotanga pamwe munhu azotanga kuramba because munhu mangwana anenge akutya kuzouyeko wachiti muri kuita se muri kumutuka day and night. So ndo nyaya iri kutaura panapo kuti chimomera izvozvo mwari kubuda ari kuti and in the world the view and ED pautobatanidzirwa. Mwari kubuda ari kuti your handlers don't need such remarks during this particular time. Kana muine nharo wake up when they like this post. Urikuona nyaya iri panapo, please musataura zvinhu zvakadaro because una nyaya iri kupisa. Unotanga kutombotarisa nyaya ikandikati ameno kuti chii kunyatsoitika papa because inipenda kubuda ndisoza nyaya ndaingoona nyaya yemhanga because ndangoti you know vanhu vanotanga ngoatakana from nowhere, but pandazoona kuti nyaya yacho kapatone something zvakaitirana ndopenda kuti yo pari kubvira mwari kuti putting someone's image on your profile picture is stupidity of highest order, more so white person. Akutanga kutobatirwa nepapo mwari kunzi benzi rinenge richitoona vanhu kwaro nechitoona ari mapenzi ndo zvauriwo. HH is the best president right now in the region, kwete uyu wamunonanzwa usiku nesikati une zhara yelegitimacy. Urikuona nyaya ipapo mwari kuti calling foolish another state president and being led by a dunderhead is beyond foolishness. Urikuona nyaya yacho pari kubvira kutaurira mwari kuti I respect HH because of his tangible deeds. He doesn't hate his own people. Africa is blessed to have this man. Urikuona pakutaurwa nyaya yacho. But andisikuziva kuti ndiyana ruzonzi because kuona pakataurwa nyaya pane other side uyo anzi he doesn't hate his own people, which means pana anenge achita sei vekwake ipapo. Mwari kubuda vari kutaura kuti ZANU-PF supporters, you have betrayed ED. I think a good and mature supporter must point out what is wrong. You don't have to say yes just to make ED happy, whilst all of his moves are destroying your own party. Changamukai zvinhu izvozvo ndo mashoko ari kuudzwa. Utange ngobuda kamuchikuita bootlicking muchitadza kuudza munhu paari kukanganisa. So ndo pari kuzobuda umwe ari kuti President Hichilema sabotaged Zimbabwe to the extreme of turning last minute invitation of Zambian Defense Forces soccer team to play against the Zim Defense Forces. We raised our flag in our streets. Are you quitting SADC? Course it's in Zim. I'm telling you. Ashata wana ayo varikuudzana. So ndonyaya yakuitika. Saka iwe wakuningira wakurekeza kuzvanyatsovarwadza kuti why mani munhu asina kuuyo. Umwe ari kuti you wanted to use the occasion to recruit spies. Mukadzi vanhu urikuona nyaya dzakuitika manje. Vanhu mamida kushandisa that ngirikini se-opportunity yekutanga kuisa maspies. Amen. Umwe azvikonzi aiwa ko makadii kudedza Mozambique Defense Forces kana kuti ngirikini because mimi mukudedza Zambia muchiziva kuti is a security threat. Sekutaurwa zvakamboitwa nemambona uya akamboda chiti Zambia is a security threat. Vanenge vachibuda vachirotomoka mangwana vazokangana kuti pane relationship imosvinu inenge ichizodiwa kuti inge iripo between vanhu. Urikuona nyaya yekuitika. So mumwe ari kuzobuda ari kuti last time you were inviting Russia against Zambia. Wala, you never used that law
comrade, to make himself a dupe after all this derogatory, humiliate you have parceled him with. All right, why invite a security threat? He thinks like a man. That one, it doesn't get anyway by annual went madzora. Okay, for sure. It's a great thing Zambia did. We salute you. Keep up the good work. Well done. You can take it down. Apana akurambizwa ora akubatwa. Alright, saka mami chida kuti aite sei naye madikuno nikina chede muno minyaya futi na boss wenyu ku Russia. Oh, alright, you threatened him. What else do you expect? I support him as being a man standing up to the bullies. You want HH to dine with murderers, criminals, and hooligans of Zambia. Are you feeling lonely? Okay. Good decision by the Zambian. Some risks are not worth taking. Akatogona zvari kuita bosi asi ese marisk ekuti munhu unofanira kunotorana nawo marisk zvozosara pangwana zvakushatira. Sabotaged. What are you smoking? You dogs have been busy throwing all kinds of insults at Zambia. What are you Zan folks poisoning the Zambians? Oh, how do you want the threat security to want to play with Zimbabwe Defense Forces? He made a good decision. This guy is very dangerous to decide, like, wait and see. I'm telling you, Zimbabwe is a haven of corruption and mismanagement. No sane person will have we want to associate it with Mnangagwa and he is a tyrant. I in Zimbabwe I surrender. You know, sometimes unosvika pachikamu chekuti unozona kuti panapa pari kupisa. Mazimbabweans vane dzimwe hasha dzekuti even pataurwa chinhu unoshaya kuti tichiri tese tikunzwanana chii chiri kunetsa panyonyero. Kwanza vanhu vekuti vakabhoikana kudhara, vanhu vakatosatame kuti matongero vaingoitwa. Saka kutongosvika vanhu vatobhita vakusvika paextend yekuningina. But nyaya yanga iripo panapa umpe ndeyekuti pari kunzi vaHichilema nditi vanga vakainvitwa kuti mauto avo vauye vatambe nemauto eZimbabwe paDefense Forces apa. Ndo nyaya hombe yanga iripo. But zvavanga vakainvitwa kudaro ndipo pari kuzonzi havana kukwanisa kunge vachiita sei vachiuya kana kuti vachizobvumirana nemauto, mubvunza mauto avo kuti auye. But I don't know why vari kuzonanga iye Hichilema as if ndiye aita turn down the offer. I don't know kuti why vasiri kunangawo magenerals ikoko. I don't even know kuti zvinofamba sei kuti saka magenerals anenge achizoda permission kubva kunawo kana kuti kundusa kune vakuru vacho pari kutanga kuvhiringidzika ipapo. But nyaya iri kuitika hombe iripo ndeyekuti vanhu vacho vanoita zvebato iri varwadziwa. Chinova chokwadi chavarwadza kuti saka munhu angoda turn down. But vanhu ndoparozobuda kuita kuti imimi handiti munongoramba muchingobuda muchingowawata muchitaura zvamunoda. Why musina kudedza dzimwe nyika? Because imimi haukambi kuti munodedza munhu wamuri kuti it's a security threat. Sei muchidedza munhu akadaro munenge muchimudii? Ndo pari kunedza nyaya yacho guys. Ndo payasvika iko zvinezvi. Nyaya yacho parizonzi aita turn down. Ndo pari kubuda nyaya dzese vanhu vachipindura vachiita kuti aiwa imimi zvamukutaura kuti aita turn down atogona. Because every day izi chakati mobva maenda mombo nomunyaya kuna Nikiri kuna Putin zvobuda pachena. Mobva matanga kuti moda kuexpecta kuti iye wacho aite sei muri kuda kushingirira associate imimi naye. Sei musiri kuno associate nevamwe vanhu. Ndo pari kunedza nyaya yacho yese ipapa ndo pairi. Saka ininiwo ndangoti saka nyaya iyi since chipiso dai rekedza ndingopfura nayo ndikunoku ndichionesana nemi ndichikuudzai zvimwe zvinhu zviri kuitika. Ndo nyaya ndakakubatira nhasi pachannel penyu nhasi. So kana uchakatanga kusvika panapa iri first time yako, gara subscribe or like this video kuitira kuti mangwana usajambwe nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.